irambe yakamira panguva ino iri kupwanyika makambani. Saka vana kuti vadye, vana kuti vanwe, tikavatenda nemashoko avakati vakataura vega zvikati manzwi enyu mako. Takapuwa chizha, takapuwa pastori, takapuwa pastori yakakura kwazvo. Musuya bauka sei musakanganwe kati takapuwa pastori, takapuwa pastori baba. Yainzi tiri kutenda mashoko enyu. Vakadai kuzwa aya mashoko aya ndobva vatumwa. Amen, amen, amen. Saka ndo zvimwe zviri mumashoko emharidzo iyi yanga ichitaurwa saka ndaiona sekuti objective yekuti tiwane mashoko okupinda nawo. Saka ndiri kuti maybe muno matina konzwa zvakanaka, asi kana mazopindawo neimwe nguva ndakaona semashoko anotiparurira kwatiri kuenda. Amen. Dai manga musina kuneta kuti maneta semaonera andiri kuita, ingada akazoita futi imwe audio. Amen. Ingadaenda ndati yakaita maminutes mangani, anenge 13 imwe audio yacho. Ini ndakaichiva futi sekuchiva kwandaka iye asi kutomboziva kuti iyi taiplayer because ndinhau ndaiona kuti inogona kushanda pamwe inogona kune mharidzo dzakawanda dzinoitwa dzaunogona kuona kuti iyi inoshanda, asi nekuti kana yarekodwa. Saka tichifarira kurekodha nekuti kurekodha kunoita kuti munozochishandisa pane imwe nzvimbo. Dai nzeve dzenyu dzasina kutakura nekuremerwa kwamanako, ngadai ndati munzwa kuti imwe audio yacho pane imwe iri, asi handingaitendisira kukumbira. Aiwa, hamutaure imi, kune vanofanira kutaura vanonobika muriwo. Saka itai kuti inzwike. Asi iyi manje aitaura achiti uya ndakachira kuti pamwe ndingavewo